Masoka ataka titi wapa panake telesi 2:18 manheru zvakandiinzo Mwari wakati azvigoni kuti Adamu achasvika agare ari oga, ndichada kumutsvakire mubatsiri wakamufanira. Rugare ngaruendese. Ino mukomana wakati andiende kwamatavire newo wakasvika ikwe takaerenga rumwe rugwaro rwakanzi Samsoni wakaenda kuTimina akaona musikana wake akati baba we endai konditorere musikanawo. Ndozvakaita mukomberi wakaenda kwamatavire akati ndaone chibamwe changu ikoko baba endai motaura ndazwa chipupura kuti takawirirana handizvere. Haleluya. Vati takawirirana ndaona baba vechipe mukwasha womukadzi kuti chitora wao wako ndaona chabatanisa baba masendeke haiwa ndiwo vati mukadzi wako kutaura mukombe ino inisa mufundisi ndatenderwa handi master of ceremony kuti chipitaiwo basa renu rugarenga rwetu. Panapa ntomboterenga chikamu chamufundisi kubatanidza nokukombererwa nokukomborerwa kwavati nokupupurira vanhu. Rugarenga rwenezi. Haleluya. Saka ndikatange basa pano kuti uri pere mukomana unoti amunoona mukomberi wakanditorere musikana wangu ngwangu uri pere panapa wakatorerwa musikana ndi mukomberi uri pere hapana bango wa mkomberi wega wakaeneko natendei matavire inosendi mukomberi na matavire wakaenda kwa matavire ukaone chibaya mwene asa nusina murumu wakateiwa omukunda wakwa matavire nyika yacho guma ndagumira panapa saka chizwazo ndotara panapa iwe inosendi natendai matavire mauya pano kuti muwanikwe muzita waMwari. Saka chiteererai zvino zvinoreve shoko raMwari pamusoro pewaniso tsvene chiteerere mazwa mauya panapa tarisai mhomho yakadai kuwanana ngakukudzwe nawo senhewo ngairege kuva nemhosva nokuti Mwari uchatonge mhombe navanofewa. Kubve kumutusi takuona kuti inosendi wodo kuroora munoti zvakadini vamwe akarora ati asiiwaiaakaneinyika dzose kuti inosendi wakudo kuwana wakaende kwamatauya akaone chikaya mwoyo chake wakapata pachuru rugarenga rwenezi. Haleluya. watitaipeyawo majaya kwaunonga makapindira hamugumi tiendeyo tikayemboti nhatiende kumire chape chokodongorera. Ameni. Basa nokutisa. Hino ndofunga
Nasi rota hapo ndo kuchuku kitapa joko. Yes. Yeah. Majuta hapo achivumira iko pale. Hallelujah. Ugaranga lwene. Awe Marisho, amen. Imi anatenda na inatenda. Mawia pano kuzo sisa kasokolo mwali. Testamente ya kale pano leo mwali wakati azina kunaka kuti Adamu agari ari oga ndichamutakire mubati wakamukwanira saka mwali wakaumba Adamu mukati akazobvisa mubambo kwake vakatorwa na mwali akamuwatike hope kuri Adamu norumbabvu irwo rwaakatore kumurume akamupe mukadzi narwo ndio rumbabvu rwako rwokwamatari rugarenga rwenesu. Hallelujah. Wakarekere kuita akaite mbiri anaikasokoja Mbavu zacho. dai dzakaite mbiri maanofunga dzaikasokoja chapta chachoti Malaki 2 verse 14 muprofita wati imbori mhosva yeiko Mwari haakaumba Adamu akatorora mbabvu rumwe mweya yakanga yapera here yekuti Adamu uyumbire mukati umu yakanga yapera. Chapter chinoti wakataka rudzi rwaMwari. Yes. Akachenjerai kunyengere mukadzi ujaya hwenyu iye wamakapanda pachuru iye tendai iyewo wamakatora ndiye chigume kugarenga rwendesu ngati mauya kutocheni tiri kukuraira nezita rasho kuti mauya tarisai mhomho yakadai iwiti ndokuti amuramba azvizwi tinogona kuzotidaidzara tinoda kurambana kumusha kwedu azvizwi paTestamende itsva Jesu wakati Mwari wakati wasvika pakutanga wakasvika murume nomukadzi nokudaro kuti murume uchasiya baba vake namai vake anamatire mukadzi wake ava vaviri ava vatauri nyama imwe. Saka chiya Mwari chaakakubatanidzai munhu ngaarege kuparadzanisa. Ini ani nani unoramba mukadzi wake kunze kwemhosva youpombo. Mumwe nomumwe unoramba mukadzi wake unoita upombo. Haleluya. Amen. Titendera. Iwe murume ziva kuti Mwari wakakuita musoro wendeko. Mwari wakakuita musoro kumukadzi wako. Kumutungamirira